akatora mukombe akavonga akadya akatora akavapa kuti vadye zvinodiwa. Haleluya. Saka mapiro anogona kusiyana, kuti hapana chakaipa kana chatingapomerana. Mumwe mufundisi anogona kuti ape vafundisi vamwe, naiyewo zvokudza mavo kurakidza kuti nenewo ndiri munhu wakafanana nani? Nemi. Jesu ndiye the owner, the founder, the key na the zarura. Haleluya. Ini ndiri mufundisi akambofananawo nani? Nemi. Saka ndinokumbira vafundisi vauya, neniwo muchandipa anzi unoparidza ngaagovana nounoriti nounoparidzi. Haleluya. Idaa yakuvafundisi Wakatora ichi papa iwo kashi chechi yakanga yafumwa marare yainzi yekwamuwani yainzi Bible Rivers Church munaiti kana uchiwamwe ya uchiti bata uchiti chema chema ini nobadazoti munayakulewe kutanga kuna mani nobadamu nukutona ya kututura kufura rukita se achimwa wanu bati chema ya wachidi